Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekukunda kuzvidya moyo uye nzira dzinokubatsira kugara wakadzikama uye wakasimba mupfungwa. Gara zvakanaka, bata moyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva kuzvidya moyo kunotitadzisa kuronga zvakanaka uye kunoderedza mufaro. Unonzwa kusagadzikana uye kushushikana. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinobatsira kukunda kuzvidya moyo uye kugara wakadzikama mupfungwa. Nzira yekutanga ndeyekunyora manzwiro ako pasi. Izvi zvinoburitsa pfungwa dzako uye kunyaradza mwoyo. Nzira yechipiri ndeyekuita positive affirmations uye kufunga zvakanaka. Izvi zvinowedzera confidence uye kudzora kuzvidya moyo. Nzira yechitatu ndeyekuita meditation kana kufema zvakadzikama. Zvinoburitsa stress uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechina ndeyekutsvaga guidance kubva kuvanhu vakangwara kana vanokurudzira. Izvi zvinowedzera clarity uye kunyaradza pfungwa. Nzira yechishanu ndeyekugadzira action plan pazvinhu zvinokunetsa. Izvi zvinowedzera control uye kunyaradza pfungwa. Shamwari dzangu, izvi ndizvo nzira 5 dzinokubatsira kukunda kuzvidya moyo uye kugara wakadzikama mupfungwa. Gara wakasimba, bata mwoyo uye unzwe rugare mupfungwa dzako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzese. Gara wakasimba uye rangarira, kukunda kuzvidya moyo kunowedzera rugare mupfungwa uye mufaro muupenyu hwako.